Mhuri yeZimbabwe, tiri kutaura kudai so pane zvinhu zvaonekwa kubeshnaf bridge handiti uchienda kwamutare rega kuti yes kubeshnaf ndo news dzasvika patiri dziri kutiudza kuti kunzvimbo iri around ukoko kubeshnaf pane vanhu vatoona zvinhu zvavaona ende zvinhu zvaonekwa izvi mhuri yeZimbabwe kana taakuzvozvipa zita tinogona kuzviti ndo zvinonzi maaliens handiti zvinhu zvinobva kune mamwe maworld atisingazivi, zvinobva kune mamwe maplanet atisingazivi, zvinonzi zvaitika right now muno muZimbabwe. So information yasvika kubva ku1 wevatereri vedu panapa muzinda wevanhu handiti achitiudza kuti right now as we speak, or it's no longer right now, paanga achindiudze papa pachitsanangura zvinhu zvachiitika bosite wasenda information and then akabva andiudza kuti iye vatobudisa macameras but ivo zvinhu vanga vachizviona but pakamera hazvisingabudi. So tabva tabvunza zvinhu zvakaita seizvi, so ari kutsanangura achiti zvine makumbo akareba nemaoko akareba nezvimusoro zvakareba zvimudenga handiti imwe kuti kanenge achingoita sekari kuflya mudenga but kasina kunyatsokutsika pasi but kari kuita senge kamagetsi or something. So vari kuti vazviona zvinhu izvi but they don't have the evidence yemavideos because hazvisi kubuda mumavideos and mutereri uyu ari kutotiudza kuti zvinhu zvaonekwa nevanhu vanga vachisvika kuma3 4 5 handiti. So tabva tamubvunza isusu kuti imi manga muchiitei, manga muchienda kupi pamaona zvinhu izvi. Ndo patiri kuudzwa kuti nyaya inoitika ndeyekuti panzvimbo iyi iri kubeshnaf panogara pachimboonekwa its like igomo handiti ende panogara pachimboonekwa moto uchipfuta like nderimwe yagomo rokuti rinongopota richipfuta handiti kudhara taiti tikaona gomo richipfuta toti midzimu kana chinjuzu or something handiti but nesigns dzokudza those things happen because of chakazoti pazoitika chakazoti gomo ranga rahita raita sei then varatanga kutungidza moto. So igomo rinogara richingotungidza moto handiti. So musi uyu like today pazvaitika because hazvinoitika masikati zvaitika kwakundoidza dzakuti kuma4 handiti. So panomboti kana gomo iri rikapfuta iri problem yaro ndeyekuti kana kune mhepo inotora moto yodzikisa even kuzasi kutanga kutsva kuzasi. So vakomana ava vatongoti ivo pavanzwa bhozi vaita zvotofonegwa kubva kunana sabhuku kuti hei indai modzimachi moto bhozi pana haripota usiku bhozi wanga wachipfuta usiku handiti indai modzimachi moto pagoma bhozi otherwise unotozvospreada ukasvika kupi kudhaza kunoko. So vakomana ndo pavati ga vakananga gomo according to information ndo pavaenda kuya ndokusvika vachizama kuti vadzime moto vachidzima moto ndo pavaona zvinhu zviya hazvina kuvataka hazvina kuvaita sei but vangozviona zvichibva zvaflya zvikaenda handiti zvichireva kuti vakomana manje vakujoinidza vari kuti isusu taingofunga kuti gomo iri riri kupfuta nekuda kweizvozvo zvesainzi watoti but what if zvinhu izvi zviri kudi zviri kutanga moto pachazvo. So murezimbabwe imbonzwai, I know nyaya dzakadai so sounds strange and you'll be like vakomana munonyepa and that's what a lot of Zimbabweans say. They just think kuti vakomana munonyepa but inzwai kana muchiona imimi kunyika dzakaita sana United States where their stories are well documented, if people see something like this zvinobuda on a big media channel yakafanana neCNN or Fox News and then you say okay it's true because zvabuda paFox but isusu we are telling our own stories muno muZimbabwe
handiti on what opano unotoona paInside Africa Network, unotoona paThe Mtapa Times, handiti wobva waziva kuti it's Zimbabwean stories that are coming out, zvinhu zvaitika kuma-ordinary Zimbabweans. Otherwise, who is gonna cover this? Who is gonna cover their experiences? And that's why muri panapa. So things are happening in Zimbabwe. We don't know, because right now these guys, even if they were to report, nobody's going to. They will just think, so issues we will be following. Boss, yatwanya egomwe, yatwanya ekutoti. Toda kunzwa kuti what happened? What else happened? Kana in 1 week, in 2 weeks, in 3 weeks, tichange tichiteverera futi muteerero wedu kuti aramba achipa ma-updates. So stay tuned, stay subscribed, follow us, like the video, share. Peace.